Ndinonzi Nixon Leonard, ndine 29 years. Kukura kwangu ndiri munhu aingofarira kuteererawo magitari since ana mudhara wangu akambotiwo ridzei ridzei. Saka ndichikura ndaingoteererawo Keyama Boys, then Macheso, then nedendera dzana Simon Chimbetu dzedze. Ndodzandakakura ndichingoteererawo. Saka panguva iyoyo nemakore anga ndinayo, vamwe vacho vaitoshamisika, vamwe ndichitoimbawo kana song yaChimbetu sezvairi, zvisingatoenderane nechi nemakore andinayo. Kusvika ndiendewo kuchikoro, ndangokura ndiri munhu wemagitari, ende ndiri munhu wekuti ndikanzwawo nyaya ichitaurwa, ndine zvaiuyawo musoro mangu zvekuti ndaikwanisa kuimba. Saka naizvozvo zvavangokura zvichidaro, ndapedzawo chikoro, ndopandakatrayawo kuda kutsvagawo kuti ndingaonawo angandibatsirewo here, since ana mudhara wangu amboti mirei zvekuti dzei magitari. Saka zvadaro, mukufamba umu unenge uchinzwawo, unenge usina pekutangira, asi munhu anenge ane matauro ake anenge achitaura kuti, "Hai, ini ndoda chi pakadai kuti ndikubatsire kusvika pakadai, ndoda pakadai kusvika ndikubatsire chi pakadai." So pamwe pacho unomboti, "Ndinomboda kuzama kuti tiite saizvozvo," then munomboda kupinda kuti muite zvinoda kuita zvacho. Pamwe pacho munogona kupesana, mumwe achienda neuku, mumwe achienda neuku. Zvichidaro, ndikaonawo pane anonzi Tedious Matsito Junior, ndiye akambonditi batsireyo pane track ratakamboita one. Ndiakaridza magitari papo, ndikaimba. Ndaimba kudaro, ndakazenge ndangopushawo kuti song yacho ibude, but handakwanisa kuita sei yabuda. Hamenowo kuti zvaifambawo sei, but takaitirana zvatakaitirana sekuwirana kwanga taita, but handakwanisa kungaita sei yabuda. Saka zvakandipawo shungu rekuti, "Ah, regai ndimbotengawo gitari rangu." Ndatengawo gitari rangu, handina munhu andingati uyu ndiye akandibatsira kuti gitari rinoridzwa sei, but kungotarisawo zvii zvichiitwa pamaYouTube, maFacebook, macodes achibatwa, watarisawo sekudaro, wotrayawo kuita sei kubatanidza zvakuda kuti zvibude zvakaita sei. Saka ndine kubatanidza kwandakaitawo magitari angu riri one iroro, ndakakwanisa kuridzawo katatu, ndikakwanisa kuita sei kurekodha kuChitungwiza kwaMalon T. Vazhinji vanomuziva achirekodha Zimdancehall chichi, but ndakasvikawo ndikamutsanangurira kanzi sochi nyaya yangu, ndikaridzawo magitari andakaridza. Saka so far tine single track iripo inonzi Murandakadzi, yandakaita naMalon T. Takangoitawo zvatakaita ipapo, saka tichiri kuenda mberi, but so far tinoda kumboshanda neiyoyo. Nekufambawo kwenguva tichiona kuti zviri kufambawo sei, tine zvakawanda zvatoda kuita, asi takatiraiwo kugadzirawo music yekuti vari kuteererawo vacho vari kuti iri kutange yakarerekera kudendera, vamwe vachiti kanindo, but vavariro ingada kuti tigadzire chinhu chakasiyana nezvimwe zvese, zvekuti kazhinji kacho vanhu vakanzwa kuti magitari, vakawanda vacho takuda kuwandira kuone side, nekuti nhingi uyu anozoridza zvakadai, saka ngatiendei kuside, zvekuti music iyi haizoita musiyano, yaungoita kunge chi munhu one. Ya, semuimbi inini ndinoti fambewo makawandawo, ndichinzwa nyaya dzedzichingoitikawo zvakasiyana siyana. Saka kuburikidza nenyaya idzodzo, sesingle track yandikutaura iyi, inyaya yekuti mukuwanana, handiti pakusangana patinoitawo tine zvatinovimbisana, but mukuvimbisana ikoko umwewo anenge ane chinangwa chisiricho chakufungidzira kuti chi ndicho chaari kuda, but nekufamba kwenguva akaonawo zvaari kuda kuwana, munogona kutowanika matoisa sei matopatsanurana. Iwe mupfungwa dzako uchifungidzira kuti vamwe a tiri tese nekusingaperi, izvo munhu ari kungouyawo kuda kuachivha zvaari kuachivha chi. Saka pakazonzi nevakuru, hanzi pane vaya vanoti, hanzi, "Ngaudonhe tiwane tsotso," kuti ndingowana chandiwana kubva mauri, ndobva ndaita sei, ndobva ndaenda. Saka ndo zvimwe zvacho, especially iyoyi yekutanga iyi, haisi nyaya yerudo kunyanya, but inotibate zvakawanda kunyange mumabasa. Umwe anogona kusvika achiti, "Ai, ini ndinozoshanda zvakanyanya," but iri nzira yekuti awane zvaanoda kuwana ipapo. Kutozoti akuyu inga ndaitotarisirawo kuti pamwe tichadai, so ndisingazivi kuti ndopachazotisvitsa apa ndakuchema zvanhasi. Ya, nyaya yemusic, muno munoitwa music yakanaka chaizvo. Tikatarisa kare isusu tachiriwo vadikiwo, but taitoziva kutoti uyu ari kurira uyu ndiLeonard Dembo. Iyi song yatanga inofanira kunge iri yaSystem Tazvida. Ikeyama Boys inenge orchestra mberi kwazvo. But chiri kuitika mazuva ano, pakaita munhu aita mbiri, tese takuda kutiraya kuteera munhu iyeye kuti zvano hapana chakaipa kuda kuteera maari, but zvakanaka kubuda nechako even though uchiinspire nemunhu iyeye, but traya kumbobudawo nezvako zvinyowani zvekuti zvisangoita kunge chinhu one, because unenge wazvipa pekugumira ukada kuteera munhu kuti izvi ndo zvaanoita, saka rega nditiraye kuita sei, kungotedzera nemo nemo. Saka zvakanaka kungotiwo kune vari kuridza magitariwo ungozamawo kubuda nechi nezvako zvaunoti ndezvangu, because vazhinji vacho tiri kuona vari kuwandira chi divi rimwe, zvokuti munhu iyeye kana kumubvunza kuti aiwo tiri kuona magitari ako akada kuwandira, se muenzaniso toti ada kuwanda kuna Macheso, munhu iye anogona kuramba kuti aiwa, haana kuwandira ikoko, but uchiteerera undonzwa kuti aiwa, munhu uyu ndokwakaita sei, mastyles ese aari kuita ndeikoko, hapana zvakamboipa, but chakangonaka kuti chi ungobudawo nezvako zvakaita sei, zvakasiyana nevamwewo, kuti ungoonawo kuti unorwonzwa sei munharaunda muno. Song yangu iripo izvozvi inonzi Murandakadzi. Mutangiro wayo inonzi: Imhuka rudzi inongoda zvinakire kwayo, zviipire vamwe. Ungati kudini? Anongoda zvinakire kwake, zviipire vamwe. Vavariro yakoga kudawo kukanya, kutora tsitoka womwaya mukaka. Kusaziva kwakoga mapena tosvitsana, ineni topokana. Ndingangoti ndo mutangiro wechi wenziyo iyoyi. Pane vamwe vaya vanoda kuti kana achida chinhu anoda kuti zvake zvingoita, zvake zvikaita, munhu iyeye hamuchaita sei, hamuchamuwana. Apo munenge mune zvamatenderanawo kuti toda kuti tidai, so basa ratatanga panapa da kuti ribve panapa richisvika pakaita sei, pakadai. Kana tasvikawo apa, iwo unoonawo chekubata, ndinoona chekubata, but pamwe pacho unozongererana wasara wega, munhu waimba naye pasisina. I think ndo zvainyanya kutaura semunhu iyoyo.